Okay. And wife and family. Saka pana munhu anarizapo. Anzimi baba maoko nemudzimai wenyu uye nemhuri yese yekwamaoko munodiwa kwamambo pasina kukundikana panhauhwa iyo yamakaita baba namai kuenda kunzvimbo yekumakuwa munguva dzeusiku muchindoshereketa. Izvi zvose zvabuda pazuva iro wakaenda kundovakira guwa. Wakaona bhodhoro raiva pamusoro peguwa rimushakabva. Mwana wenyu makaita izvi tsvakurudzo kusvika mabatwa kunze. Ndimi mune mabasa aya. Amene muri kuziva here? Nyaya ini handizivi. Nyaya iyo ndinoziva ndekuti ndakaita nyara dzemwana wangu tikavakira guwa. Ndingakuti kutanga kwacho takaendeswa mutete kwaSabhuku tichikumbira kuti toda kuvakirawo mwana wedu, tikapiwa permission. Zuva rikasvika rekuvakira guwa rikavakwa, dombo rikaiswa. Dombo rapedza kuiswa tikaenda kupa mangwana tikafukura jira. Right. Musi wakabva vanhu kundovakira, hapana zvandakaziva ikoko. Mangwana acho tapinda munyaradzo, tiri panyaradzo paya nyaradzo yapera, vanhu vapiwa chikafu, vanhu vakuenda, vanhu vakufanzana kuenda. Ndakanzwa zvikanzi ndisekuru hanzva dzemudzimai, vanhu ivomira ipindai mumba. Vanhu vapinda mumba muya muya, zvikanzi isusu kumanga wako takaona kabhodhoro. Right, kabhodhoro ngekani? Vanhu vabva vati hatisuzi aba, hatisuzi aba. Right, zvikanzi hayo kanoda kuti vanhu mudini muendobvunzira bvunza kuti kakanaka here kabhodhoro. Tikati isusu zvakanaka, hapana chakaipapo. Wabva waenda kunobvunzira kabhodhoro kaya. Waenda ikokoko wadzokera, handina unonzwa feedback yacho kuti yange yakamira sei. Saka chavizu kabhodhoro akazvikanzi hayi kabhodhoro akana mubasa baka, asi kuti mai murendi akadya mwana wake. Ndiyo nyaya yandakanzwa. Izvi zvekuti takaenda kumakuwa usiku izvi hatizviziva. Kabhodhoro hakana kuzikana kuti kakaiswa nani. Asi mimisi wabereki wemunhu muchiona pamakaiga mwana wenyu pane bhodhoro pamusina kuisa mai nababa, wakafungiwa nazvo? Isusu takati bhodhoro iri dai wakatitaurira isusu kuti taona chakati takavataurira. Zvino takaona vanhu vacho nditi unzai bhodhoro noriisa matakai, hapana kanditeerera. Wakanga uri kundwa nani? Sekuru. Makanga muripo paguwa pakaonekwa kabhodhoro ako? Mukatipo umbo here kuti zvakafamba sei? Ichokwadi. Takachera dhaka redu, wakatanga kubvisa piki, pakutanga kurova piki ndiyo awa. Ndikazogumisira inini dombo rimwe rekumusoro ruramba kubva ndikabvisa. Tikafura dhaka tikati iri dhaka iri takumirira bhiridha anoziva kumezha sezvo paroda kuvakwa. Joshua mwana waScott uyo ari apa ndibhiridha akauya but toda kuvafura futi ndekuti pada kuiswa slab pamusoro then ipozoiswa matombo anozoiswa masaiti. Vakafoshora dhaka vabudisa kabuda kabhotoro kakadai so kakabuda. Sekuru uyai muone.
awaneswa kwatoripo wemuone sekuru kakamburumbukira uku wemuone sekuru ndaenda kuona ko chii vanhu vese vakaita shemu chii chaitika ichi akaisa kabhotora akandiani mwana mukomana akabva atora foshora bva akati ba akabva atanga kuburitsa kuti fanike griseri papaine pakaita blue nepakada kuita red here kana kuti pink vakabuda pakati apa pakaita fanike grisi vabuda papaine pakanyorwa kuti fanike pepa here rarakanyorwa kuti 46 here kana 48 zvazvakanyorwa kuti afanike mazita akari mukati nyaya idzi hadzifaniri kuchengetwa baisi apo takavega mwana uyu papasinaba saka isusu takuchengeta kanhu aka kanhu takachengeta aka tozomirira kana tapedza basa Joshua ndakatora muti ndikakadzosa ndikati semura chikanibhokisi chachiri chedrink semura tikaise mukati momo vandakajorera mandaisa mukati mekakanibhokisi kangu vandakapeta mandakaisa momo ndaenda navo kumba takapedza basa redu zvakanaka tapedza munamato rechimangwana musi wa20 tapedza munamato ndakanga ndataurirawo hama dzadiwa dzadziripo wamwe wese wakaopera kuenda ndikati inini basa redu ngatitende makaita basa magamba makaita basa wemusha makatibatsira nasabhuku akaripo ndikati asi dambudziko riripo tasangana nedambudziko rekabhotoro saka toda tikasvika kumba tozokurukura wemhuri tozonzwa kuti ndiani akaisa kabhotoro aka ihama here ndimi here wabereki makaisa kabhotoro aka taakumba shuwa takasimuka kubva mumakuva tikaenda kumba hama dzese dzadziripo tikaita misa yedu tikapedza hama dzese dzakapera kuenda newamwewo wakapera kuenda kubasa rawemusha vandatotedzwa nemudzimai ungati baba munazosarenda kakanhu kaya kakabhotora kandikati mai handikasarendi baba tinoda kuti tizive kana wari wana hama dzedu kana wari wamwe wakaisa toziva tikakaiswa nani Joshua takapedza kudaro taamumba weukama tapangidzana ndikatenderera futi ndikapangidza wabereki tikapangidza wese wana sekuru hama kwakabva mai wangu inini tikavapangidza tikapangidza wese wana tete wakauri wamwe wese wakapera ngogunun'una ndikati hapakanaka takurukura mba muyomo wana tete wamwe wakabvisa madhoro kati imi nasabhuku kuna wamwe wariko wanobatsira dai tadini taenda nako kanhu akatinzwa kuti kakaiswa nani Joshua wakataura kuti isu wakomana wakati avo vanochaja mari yakati kure isu hatina mari gogo kwakabva mai sekuru wangu ndiwo vari apa wahombe apa vakataura kuti imi tikasiya kanhu aka pamwe kanokwadza muzukuru wedu kureva inini kanozokwadza muzukuru wedu hatizozivi kuti zvakamira sei dai taendawo kune wechechi madzimai tabvunzirawo kana kakanaka kana kasina kunaka hakana kunaka vanhu vakatanga kubvisa madhoradhora ma$2 ikakwana $7 tikabuda newakunda wangu natete wangu mukwasha akati ini ndine gumbo handibudiba gumbo rangu rinondirwadza uyu mukomana akati ini handifaniri kubuda apa ndii ndega baba kana musipo mama kana musipo munozoziva sei mimi kuti kanhu kakanaka kana kuti hakana kunaka kana takuzokupai gumbo Joshua takabuda tete awo inini mukomana uyu mukomana uyu tikabuda newana wangu inini tikabuda tikaenda na baba mkuru vari apa seri apa tikakwira lift tiri 1-4 wamwe wakafamba netsoka tikazosangana nawo pa10 of zuva rabuda apa tikatanga kutsauka asi shoko iro ndakatanga kunzwa inini ndakanzwa mhino zvakataurwawo tete awo nemwana wavo wakazogumisira kutaura neni kutaura kuti sekuru kanhu aka ndekedu tatiri kuitirawo kuti mwana amukire kune vanhu vakamukanganisa semwana akasina kufanira nzira yakanaka ndiani wakadaro ihanzadzi yangu iri pakati wapi mai maoko okay zvapedza kudaro akatanga kutaurira uyu mwana wake mwana wake akati zviitiba imitsanangurirai sekuru anozoti maundifambisa kuyakubuda kunokoko ndikarohwa mhai nasekuru hazviiti imitsanangurirai mege tete abva anditsanangurira kuti mukoma nyaya yakamira yakadai tatikuitira kuti mwana adini kana pane akamukanganisa zviende ikoko
ndikati inini handichamiri bani rwedu tiri kuenda kwatava tiri kuenda. Tobva tasvika pane vamwe madzimai, avo madzimai vari apapo vakatsanangurawo zvavakatsanangura, vachitsanangurira ivo tete vakabvumirana nazvo maringe nekabhotoro aka kuti takafambisawo takadai takadai takadai, kusvikira tete wangu uyu akasvika kundishaudha ndiri kumba, vakunditaura kuti muri kudikana kudare. Ndikati tete ina handina mari yekuuya kudareba, panzi imasiti kuti muuye. Vakapamba foni kune Mukwasha, iwewe uri wakamira wakadai wakadai, hausi hanzadzi yangu baiwa, wakari kuunganidza vanhu kuti wazive kuti inini ndiri muroi, hausi hama yangu, uri mubherebhedhe wewe, muteedza njanji, mubvakure. Handina ukama newe, ndine ukama neuyu ari kumaswero, ndiye ndine ukama naye. Tete akundidaro inini kubvira mwana wake wekutanga akashaika anonzi Munyaradzi, kubvira Muroora vaindidaidza muurongwa, kubvira iyeye afa uyu, zvese zvepfurikanye ndini ndakagadzirisa inini. Akunditi ndiri muroi pakudii, arege ndishinge nini nditsvage mari ndiende kunyanga. Vandafumira nhasi kusvika kunoko. Saka dambudziko riro riripo, tinoda kuti mutibatsirewo nekuti muzondionesewo futi inini kuti ndiri muparanzvongwere. Vamwe ndinda ndine kabhotoro kacheko, vakakumbira kabhotoro ika kuti sekuru ndoda kabhotoro, ndakavataurira vese varimo vane umboka dai tikazwa dai, ndikati kabhotoro ikako handisi kuzokupai kabhotoro ika, kana dai nandiri inini ndichafa ndinofanira kuteerawo futi muzukuru wangu, handisi kuzokupai bakabhotoro apo, ini ndichaziva ndega koorasa kana mvura kana kupi kana kupi kusvikira tadzoka. Saka ndoisiyo inini nyaya yacho kune madzimai ayo tasvikira. Maybe tisati tasvika kumadzimai, ndandoda kuti timboonesana naiyo zviri kutaurwa zvekuti makandotora kabhodhoro muchiti toda kuti mwana amuke. Pamakazviitawo ndiwo umwe munhu akazivawo nyaya iyi besides imimi mega. Pamusoro iyi masabu inini ndakuya nditaura nditi ndikudzoka patakambouya pano nenyaya yewanhu, takauya pano chipi inini ndofunga makatitaurira maererano nemagariro ayo tiri kuita. Tadaidzwa kuno wana ava vati mhangarira, tibva tava tapinda umo, tibva tavhenekwa tiri umo pakufa pemukomana uyu. Right, tauya zvinezvi takuenda kowakira, takumbirawo kuna chief, kuna Aningi, kuna Sabhuku Mambeni. Taenda vanhu vawakira, vanhu vabva vaona kabhodhoro. Kabhodhoro aka hakana kudaidzwa isusuba, kabhodhoro kakangotaurwa ndiwo iwo sekuru vari kutaura apa kuti ndaona kabhodhoro paguva remwana wedu isusu, ndaona kabhodhoro. Right, waibva wadhiskaza nyaya yavo nevana wavo, ndiwo pawakati vanhu endai munonzwa kuti kabhodhoro aka akazokwadzi vanhu here. Mumba ngatiti takawanda tirimo tese, nevamwe vanhu vatorwa totaura nyaya dzedu isusu, nevamwe vanhu vatorwa tisati tataura zvinhu zvedu. Izvo waona uku nditezvara, waona izvo aona vaadzoki ataure nemukwasha. Mukwasha anoguma kuti hunde ndaliona bhodhoro, bhodhoro ngerangu kana kuti harisi rangu, tofambira pamwe. Saka iwo wakangoita zvekungomanikidza zviya izvi. Inini bva ndati regai ndisimwe ndiende newana, ndandisuruziwawo chimba, ndibva ndaenda. Pane mvura here kure pamusoro? Pane mvura? Ndipirwe mvura? Ndite ndirumwa mvura. Right, zvadaro isusu takaenda kumba kweavo madzimai. Kugara kwesu kwangu handisi kugara zvakanaka ba. Kubva paya apo makadini? Ndakapinda mune mukomana uyu nini mumba umu. Handisi kugara zvakanaka ba. Kundifunda kudai. Zvadaro bva taenda tasvika pamumba pamadzimai avo tatiri panze. Madzimai avo vati takagara kudai. Tasati tambopedza 10 minutes ba. Ukanzi iwewe uri muroi iwewe. Ndio kupedza vanhu. Tiri kufambira nyaya yenyu.
Tirikufambira nyaya yekabhotoro. Haana kutanga kubata bhotoro. Iwewe uri muroyi iwewe. Ndio uri kupedza wana. Uri kudya wana iwewe. Wangu yako panapa. Asi ndio uri kupedza wana. Asi nindavinga nyaya yebhotoro. Hanzvadzi ndandatomutaurira. Ini ndakafambawo. Ndandamutaurira hanzvadzi kuti iwewe hanzvadzi bhodhoro iyi wataura mune wanhu. Saka isusu kuti tidayire vazvisingaiti. Ngekuti ine ndakatoenda kosvimudza mwana wangu. Ende ndizvo ndakatofambira ndakaenda koita. Ngekuti mwana wangu haana kufa zvakanaka. Nekabhodhoro kangu ika. Nekabhodhoro kangu ika. Ndima kandoisa kabhodhoro kuti mwana amuke. Mwana wangu amuke. Ifungwa dzingadzifungawo. Makandokaisa mazuva mangani mabva uchingeta munhu? Kwemazuva 3. Asi munoziva kuti mhosva kakuenda kumakuwa panguva munenge mangofunga kuenda usingazikani. Nokuti definitely pamakaenda kumakuwa ipo makaudza sabhuku iri. Ipapo hatina kuudza sabhuku. Ndo pakanyanya kubhenda nyaya yenyu ipapo pakuti kumakuwa yamwevhini muine mwana akawigwa ipapa hamungoti kurukuti moenda. Handiti hamungangoti kurukuti moenda kumakuwa motosvika moita zvamunoita kumakuwa. Sabhuku wanasiri kuziya kana kuti wemhuri wasiri kuziya. Mungadai makaudza kanevhini wanasekuru. Wanasekuru ni mwana wangu anafa zvakanaka. Handiti ndandombofunza kuti ndifambe kana zvichibvira kuti ndimutsandurise munhu akamuuraya aende. Kana evhini wakomana nai makomana maizviziva kuti ndozvakaitwa namai. Handiti muri kuona. Handiti waning'ina kana kuti wakoma wemufi. Waifanira kunge uri kuziva ende paimaifanira kunge makaenda machona maifanira kungadai makatogara semhuri. Wanangu tambotaura nababa mumwe wenyu haana kufa zvakanaka. Tatikuudza kuti tifambe kana akaurayiwa amuke andodini andokanawo. Zvoti nhasi mungadai muri kuti wena wana wesawo vangoda kuti chokwadi takaenda kuna n'anga nhengo takandodai tikadai tikauya tikaisa paguwa tiri pamwe chete ende moreover dai kwanga kuti makaisa newana wari kuziya maybe kufukura kwake takatofukura ari kuziva kuti tine kanhu katakadini apa katakaisa vanobudidzwa kuti haana kuziva aingofukura ndokuti zvizobuda chii pachena. Nditauri mvura haisati yawanika here mvura munhu anofenda mukati mangu munonga muri kuoma maningi nehosha ndikande mukana zvakati kuti mvura iuye munyatsotaura. Saka zvadaro vachifimirana uyu mukadzi uyu tasvika kumba kwake akangotanga nekungonditi ndiri muroyi. Handiti inini before ndandabva futi kuno kune wana ngenyaya iyoyo yekuti varundipumha kuti ndiri muroyi. Awaibva asvika vandipumha kuti iwe uri muroyi. Pamusoro mhayo apo makabva homwe wakati muri muroyi kutero. Waumweni hatina zvatakataura mhosva yakaoneka iri yekwamaoko. Kuna vanonga rukandidzirawo zvimwe zvinhu. Endai pamberi. Iwewe ndio uri kupedza wana. Saka uri kufamba uri kuuya. Uri kupedza wana iwewe. Wapamba kuuya kuno kumba kwangu. Handiti uri kupedza wana iwewe. Hanzvadzi anga aripo. Uyu anga aripo. Uyu anga aripo. Ndikati madzimai musaninyeperi. Ina handina huroyi. Ina handina kupedza wana. Wana wangu wakafa wangari. Au munoti ndakapedza wana. Kutangira pane here mukomana. Nemusikana akashosha. Ndiye une mwana uri apo. Ndini ndakasara ndirera mwana uyu. Asi handisi kukwanisa kudya wanhu ava baba. Asi uyu ndiye ndakwanisa kuti ndakadya inini. Madzimai muri kundinyeperi. Une kitsi. Iwewe yauinani iri kung'anikira une nyoka kumba kwako ikoko iriko yatokura nyoka iyoyo. Oraiti madzimai handisi kurambirana. Saka imimi ndinoti ndibvunzewo kuti zvinhu izvi ndakaiswa ndiani. Kaya wakasviswa uri mudiki ngewabereki wako. Inini mbuya wangu akafa madzimai. Asi zvaakafa ndanisa ndakura. Inini baba wangu madzimai akaberekwa ari 1. Inini tete wangu akaberekwa ari 1. Wese wanhu iwowo wakafa. Ndio wakandisa izvozvo. Madzimai vana ava ndakawaonera nekudya mishonga.
ndakaita 5 years ndisina mwana, ndakatambudzika enough. Asi ndakaona wana wangu awongei, asi anombonzi ndiri muroiba, asi anombobata mbuya wangu ainzi muroiba, asi anombobata ubereki wekuma kwangu ainzi waroiba. Saka imimi madzimai zvinhu zvenyu mazvitora kupi izvi zvokuti ndiri muroini? Munogona here kuzvibudisa zvinhu izvozvo zveuroyi izvozvo? Muri kutaura kuti imimi nyika yese iyi ndinonamata apostori inini kutaura kuti wese hausi kugona kundibata. Hausi kugona kutaurira chokwadi ende hausi kugona kubata he. Saka inini ndinobvumira kutaura chokwadi ndekuti wachisi ndinozikana. Otherwise pamwe anoshanda kunoku, pamwe ndakambopotsanawo nawo panguva yendakambopinda kunoku. Kunoku ndakapinda kakawandisa kana ngenyaya dzemastendi futi. Saka inini ndizvo ndakaitwa chief kuti uri muroyi, uri kupedza wana ende wakatonyora zita rekuti uye nini futi uraye futi uyu ndiye uri kuteera uyu mukomana uyu. Akabva mukomana uyu kuchateera umwe wacho futi mukomana uyu uri apa, akabva uyu kuchateera uyu. Inini ndinoda kuti ndipiwe kuti mwana uyu anga ane dheti here rekunzi uri kufa musi wakati. Inini ndibva ndakumbira futi kuti ndiri kukumbirawo kuti inini ndibviswe Kitsuwi, ndakagara kudai ndibviswe Kitsuwi abudini auye pachena apa. Ndatambudzika varume, matanda evarume aya. Maybe to ona nezvekutaura pasataenda kumadzimai pamusoro imomo ndambowana sekuru wacho anenge kwachigumera wacho ari parutivi amene zvichidawana sekuru ava vane umbowo pakufamba kwawakaita kuti wasvika kwamadzimai chii chakanyatsoitika. Ava watirondedzera maitikiro azvakaita. Ava vangatiudze here kuti wazosvika kuna madzimai wachifambira kabhotoro zvakafamba sei? Vasati wapinda wana sekuru bata iri nemazwe isoko tirambozwa kuna mai mawako kuti pakabhodhora kumakaenda ukatsvaga makaenda nababa here kana pakangoenda Baba haana kuenda basi. ini makandosimuka sei? Inini ndini ndakadzisimuka, baba vane problem yegumbo. Akanzwa here vamusa inini makandosimuka muri 1 mega Ndiri ndakasunga ndiri 1 nini. Ndakasunga ndiri 1 mhangi yakasunga iri 1 seven. kana kusipinda isoko masekuru Ndimuroyi. pamakafamba masvika kumadzimai, kuna madzimai wakati chibhodhoro pamusuri ndine mudzimai wandinaye panapa wangu inini ndati naye ambodipowo chapopo. Haana kuenda basekuru. Hana mai hamuna kuenda Haana kuenda basekuru, wakaenda wana. Isisi apo takasvika hapanawo kupogesana kwakaitika pa apo tatiri kuudzirwa nemadzimai hapana kupogesana pakaitika pa. Pakangotaurwa maringe nekabhotoro ikakaka vachikurukura vachiti kabhotoro zveshuwa kakaendeswa nababa uku kumarini. Nguva iyi kwanzi madeko mai vakapindura vakati kana vakudaro kuti vakaendesa madeko kufanana nemunhu anofamba muri rutserero wekuti anoenda kumakuwa hakutenderwi kuendesa kabhotoro neusiku. Baba vacho vakari kuendesa wane zviindi zvakaita sei. Ini ndipo ndakabata ipapa. hapana kutaurwa nyaya yeuroyi. Nyaya yeuroyi munoziva zvakafanira kuti ini ndofamba ndoenda kumarinda kunoiswa wakawanda vane mweya yavo yakasiyana. Ndoenda ikoko usiku ndomwenzaniswa kwauripa wakatotaurwa nzi kuti baba akaenda kumakuwa nekabhotoro zvakuita fanike muroyika. Maizviitirei kuenda nekabhotoro usiku? Inanozvizwa apakangonaka atimbobati kabhodhora Sekuru makabatawo here mashoko aya? Inini zvine uroyi nena kambodzwa. Okay. Kuti panapa nemwedzi wanzi muroyi. Hayi. ndinombotserwa pane kabhodhora izvo mai makando tsvaka kabhodhoro makasikana kumusha wekwamaoko uko akazinda nako kumarinda ndiani Kabhotoro handisini, ndakatsvaga basekuru. Bhodhoro takatotora kumuprofita wedu iyo takaenda. asina kuipa muprofita atipa kabhodhoro Isu takaenda naro nababa. baba Inini ndandiri kupfuura kuenda kwana mai kutora zvinhu zvangu. baba mao unoti ndaretaura mai kuti Mangwanani. Handi manheru. ini kwakaita endondo mamuri Mangwanani. ndakandotesa Chokwadi inotaura chokwadi. asi muchopinda imo mukamukona kuti midzimu yenzvimbo yaramba kuti hamuna kunge makasuma
kumasabhuku kuti takumbopinda kuita chiwanu chedu umu. Saka zviya wevhu wakupfamwa manje kuti zviro zvinhu zvibude pachena. Asi ndiri kutenda kuti pakati womene kuti unotaura mazuva ako madhandadziyo nehanzadzi havasi kuona asi vada kuti zvavo zvisipatuke. Saka imi mhai kana munhudzimii muri muroyi nemuprofita mhai titaurire tingomabatire makaita pamwe apa titide ndichatipatsanurei sekuuya kwakaita mai ava nemhuri yavanga vainayo nana sekuru. Ndingati musi wa21 June uri musi wemugowera kuma 6 dzekumanheru ndakaona mhuri ichisvika, wanga wakati wandei vari kuma 15 asikakanganisi, mai nemhuri yavo nana sekuru hanzvadzi dzavo. Vachisvika pagedhi pangu vakati tiri kukumbirawo kubatsirwa. Ndikavati nguva ino yasiri nguva yekuti ndichakubatsirai, kwadoka. Ndakatomboramba, asi mai ava vakava nekunditi aiva madzimai tadhairekitwa kunoku isusu kuti mumbotibatsire. Ndakava nekuti chipinda itiite sei titsanangure. Wachipinda neuwandu hwavo ndakati aiwa pakirava hatikwani, toda kuti tiite zvekugara papi pachiwanze mweya muchene wopatsanura matare. Wakava nekugara pasisa izvozvo. Ndichipinda ndisandapinda matare ndakavatsanangurira mai ndikati inini matare angu anobhadharwa, mari yekuti tipinde matare enyu sekuya kwamaita munobhadharwa $20. Mai wakati aiwa zvina ndavabana ndafamba ndisina kugadzirira basi madzimai ndichakuunzirai mari yani yenyu yamataura yematare. Ndakapinda matare. Nhau yekutanga yakakurukurwa nemweya muchene paropa raamai. Mweya muchene wakadzidzisa uchiti amai pakati peropa renyu mune mhepo iri paropa renyu uye nenhau yenyora dzamakatemerwa imi, asi mhepo inoda kunzi ibviswe nekuti mhepo yejambwa munyama isina kumira zvakanaka iri paropa renyu. Vakasimudza maoko mudenga vakati hemeni madzimai muri kuona chokwadi. Nhau yepiri mweya muchene wakadzidzisa vakati ndiri kuona pamba penyu amai pane rudzi rwekiti nenyoka iri kutenderera, asi zvinhu izvi zvauya kuburikidza nemishonga yakanobatwa. Ndiri kuona murandarume wenyu akaenda mukati mezvimbo yeruwangwe pan'anga yekwasitore, vakasvika vakanopiwa mishonga yavakapiwa, asi zvakazoenda chizonopanduka kuita rudzi rwezvipuka zviri kurarama pakati pemusha wavo. Nanhasi uno kutsanangura kwandiri kuita zita rababa haririko, ende kune zvinhu zvoda kunzi zviende zvinobhadharwa. Ndakavatsanangura ndikati amai nekuda kwemhuka idzi kiti nenyoka zviri kurarama zviri pakati pemusha wenyu zvinhu zvinotoda kunzi zvidzoswe kwazvakatorwa zvoenda zvonobhadharwa. Amai ava vakasimudza maoko, hanzvadzi dzavo dziripo nemhuri yavo vakati hemeni amai baba ndo vakaenda. Mweya muchene ukadzidzisa uchiti zvinhu izvo ndo zvakupedza mhuri yenyu. Saka muchibva pano mune kodzero yekumbonofamba mumaprofita anodarika 5 kuti munzwisise nhau dzandiri kuita sei dzandiri kutaura zvandiri kutaura pano ndo zvichanopatsanurwa kwamuchafamba. Tiri padare iroro mweya muchene wakadzidzisa uchiti zvinhu izvi kunanhasi wose kune nhau dziri kunzi dzizobhadharwa kun'anga ikoko, zvinhu zvinodzi zvidzoserwa nekuti zvikasadzoserwa taona zvaenda kunopedza mhuri yenyu yese ichapera kufa. Amai vakati hemeni ndibaba vakaenda kwastori. Tiri ipapo ndakavadzidzisa ndikati amai mweya muchene wekudzidzisa uchiti tiri ipapo mweya muchene wakadzidzisa ukati amai mune mwana akaparara musikana asi akakusvika arware kusvika aparare. Mweya muchene wakadzidzisa uchiti mune mwanasikana akaparara asi mwana uyu mukurwara kwake kusvika aparare aitsanangura naye kuti ndiri kuona kiti. Zvese izvi zvaitsanangurika weukama varipo. Amai vakati izvi hemeni chokwadi mhuri yangu yopera here. Tikati dzoserai zvinhu zvakabatwa endai kung'angana nhasi wose zita rababa variriko. Mweya muchene uchipatsanura. Mbiri yematare ikadzidzisa zvakare nhau yetatu. Takataka kupinda navo mumatare ndakavadzidzisa ndikati amai nemhuri yenyu ndichapatsanura nhau yamafambira ndiri kuiona ndiri kuiziva. Vatapinda panhau yetatu, nhau yebhodhoro. Mweya muchene ukadzidzisa uchiti mune nhau yamauya nayo pano asi mune zvamaona pakati pezvimbo yemakuwa muchigadzira guwa, mune zvamaona. Saka mati ngatifambei semhuri tiende tinonzwisisa kuti zvinhu zvakawa nekuiswa nani. Ndikapatsanura ndikati amai bhodhoro iri ndimi makaenda naro pakati pezvimbo yemarinda, asi mweya muchene uri kuti makanoriisa munguva dzeusiku. Amai vakasimudza maoko, hanzvadzi dzavo dziripo nemhuri yavo vakati hemeni bhodhoro takaripiwa nemuprofita wekuzasuko tichinzi mwana uyo arwise aende anorwisa vanhu vamuurai nekuti haana kuparara zvakanaka. Asi mweya muchene vakava nekudzidzisa kuti amai bhodhoro iro harina kunaka, raive nenhau yekunotsipika mufi kuti asazomuka nekunorwisa. Ndo nhau yakatsanangurwa nemweya muchene. Amai ava havana kupumiwa kunzi muroyi nekuda kwekuti waienda vachitenderana nenhau dzaitsanangurwa ipapo vaisimudza maoko achiti hemeni. Ndikavatsanangura ndikati pari nhasi handisokwanisa kuzovaka rudzi rwomuteuro, ndadzi ndiende ndipatsanure chete
nauya mauya nayo. Saka mukuya kwenhau dzemweya kunobudawo dzimwe nhau. Asi ndakavazivisa ndikati wakomana nevasikana chiendei munofamba maprofita vanodarika vashanu muchibvunza nhau yebhodhoro iyi. Amai vakasimudza maoko vachiti chokwadi bhodhoro takaripiwa tikaenda tikanoisa nababa. Ndakavabvunza ndikati mai bhodhoro makarisa rini? Vakatanga kunipindura takarisa musi watawiga mufi. Ndikati amai makaudzani sabhuku enzvimbo inga manga muri pakuchema pakubatwa maoko manga maiona nguwai kuti mabva kunowiga mwana wenyu maakudzoka usiku hwacho mukati menzvimbo dzemakuwa. Ndikavati amai mune mhosva. Ndose kutsanangura kwazvakaitwa nemweya havana kupumiwa havana kubodza amai ava muroi asi nhau dziripo dzakatsanangurwa nemweya. Ndatenda. Ndizvo here zvakataurika? Ndizvo zvakataurika? Kumanga aripo ndiani? Mukomana wangu ari kuhere? Ndizvo here zvaitsanangurwa? Maiyo tiri kuenda nenguva ikati tiri padare panapa tauya kuzokubatsirai. Hatinouya kuzoparidza mushanditika. Ndakaipa ateererai. Ndizvo zvakataurika? Ndonyaya yakatsanangurika. Saka amai nditeererai mudzimai maoko. Panapa tinoda kuti isi kana muriro chaiti nomuchenesa kuti adzoke aite munhu akanaka. Kana akanaka ada kuti tinotoramba wakashinga kuti wamwazo kuzozvatirisa. Vana avo nanasi handu zveri muna wadari. Tinoda kuenda nenyaya. Kana mukafa haitonokuchererai. Hatimborega kuchererai. Hazvina kuipa ba. Musawenga vana yenyu ba. Saka chinarirai tikutaura. Munaziwa pamauya ka. Tine vazhinji vari kubva pano munatibata zvakanaka. Vatiri kuona zviri kuuya munhu waMwari munatibata zvakanaka. Sitole uyu ari kutaura nezvake uyu haasi wemunhu wane bamuka uyu. Nesu takabva kwaari. Mukomana uyo hatipikisane naye. Kana paripo zvinoonesa kana kumufonera zvinotaura munhu shuwa nyaya kutaura panapa tinoiziva yakati zvakati kuramba zvavo. Kana asi iye tinochibata mai avo. Hatimangova tiri kutaura ana Shumba. Tinobata mai avo. Tinoda kuti panapa tiwake musha uri pano dare riri pana hari nzvenga hari dii. Mave matidi tiwenzanisane. Tabva pano toita chiro chimwe chete. Kana vana vari kutaura kuti ndo zvakataurwa namai ava takazvingowa nenzeve. Ava ndo takazvingowa. Umwe anga aripo futi ndiani anopupura zvakataurwa. Havana vakanga varipo paine varora saka nditi maiyo daka renyu riri kuti imini kabhodhoro mabvumo ati makaisa kabhodhoro ka ndo kakuigai panoka neantu adzenya musipinda nawo zvakanaka. Saka tindotora iri muprofita yakakopai kabhodhoro makatipa kabhodhoro kenhema. Tinotora iri muprofita akakupai bhodhoro yekuti makapa kabhodhoro kenhema. Anouya haina mamazuva auya naye zvinoti zvekutaurika kuti makandotora kabhodhoro awo handadzenya muchaomberane naye. Kana takatarisa ndiri ndega ndiri one out. Chimbanyararai chimumukaurwa takatarisa nyaya yamai avo. Ngatitangei pabhodhoro. Wabvuma chokwadi bhodhoro tikauya tikaenda kumakuwa tikaendesa bhodhoro tikabva tabata kuti imhosva yamakadini makaita yekuenda kumakuwa tobva taisendeka tobva tauya yechipiri tobva taenda kumadzimai. Madzimai pane zvese zvawakataura handina kuona pawakakanganisa. Handiti nekuti wakafamba kuti tida kunzwa kuti kabhodhoro aka kakanaka here kana kuti kakashata. Vana sekuru ndo zvaungoda kunzwa nhoroondo yekabhodhoro kakanaka here kana kuti kakadini kakashata. Muprofita nanasekuru wakanzwa vachinzi kabhodhoro aka sematariro akaita mai vachiri munzira kuti inini ndakanga ndaenda kutora kabhodhoro aka kuri kwekuti mwana akaurayiwa adini amuke arwise panga pasina chakaipa kurwadziwa nekufa kwechimwana. But now pauda kukanganisa nyaya yevanhu vairava ndeyekuti mai nababa vakawirirana kuti ngatifambe tindoti mwana amuke but havana kuzivisa vamwe. Handitika ndopashata nyaya yechipiri iyoyo. Tochienda pane zvakataurwa nemadzimai kubva pawatanga kutsanangura kusvika pane pawapedzisira. Ini ndandofunga kuti dai mai ava vanga vari munhu arikuda kubatsirika. Handitika tisingadi kuvaisa kudiri wakashata. Waifanira kungada wangu kuti kuna madzimai ndibatsirei sematauriro amaita imimi kuti nyoka nekatsi zviri kutenderera zvidzokere kupi nekuti baba vari kunzi wakapiwa mushonga kwasitori. Nhasi ndikafonera sitori anogona kutaura chokwadi maoko akayatora mushonga panapa but mushonga uyu ndo wachinja katsi yanyoka. Handiti muri kuona hapana kuti pane murwi baba. Handiti vanhu vakuru ava vanobhilivha iwe kuti mumusha haugari mumusha ba usina pawakambotsigira ba. Handitika kutsigira musha hakuna kushata. Handitika asi kana mushonga wazochinja wadini washata. Handiti muri kuona ndo bazotaurwa kunzi ndo zvaakuchidya wana.
handiti ngona paizoperera nyaya. Mushonga uyu wakatorwa nababa wachinja ndo wakuchidya chi. Saka baba wasikuitira mushonga uyu zvaunofanira kunge uchiitirwa kuti urege kudya wana. Handiti muri kuona. Saka mhai handino ungadai wanga uri kubatikana nenyaya iyi. But yanga iri nyaya yekuti semaurira maita panapa takutopusha isusu kuti tinzwe kuna baba. Chokwadi makaendawo kwaStory here. Takutofamba. Izvi zvatopfuura. Tingasikuonetsana nezvinhu zvekuti mai iwo wakabvuma. Muprofita akatsanangura zvamakanzwa. Handiti Seku Asi mushalipo mai omera zvakadzi nomuprofita pamai aipandirika endai pamwe paite pashanu pane apa wakazofamba futi here wachibata soko rimwe chete kuti nyaya idibva tadini tibva tachidzoka kuti tiri papi. hapana kufamba. Saka nyaya yekuenda kuna sekuru yakuenda kuna baba. Maonere ndiri kuita wangu ine wana baba. Nawi mukaona iri kunzi handiri runzi yakasvika kuna Story. Baba waripo awo. Zvakadi kuti baba wanobuda pachena kuti ndakasvikako kuitira kuti izvo vanenge vakarangana naStory pakupiwa vanoitwa izvi. Kanga wanga wasisiri kuzvitevedza zviri kuuya samaoko tipindirewo ipapo kana kugadzirisa pane matenderane wakaita naStory. Zvinouya zviuya munzira dzati kuuya izvo kuti zvati kupedza mhosva kwaStory. Saka zvakadi kuti ipapo pabvuro kubuda pachena ndiko kuti zvione magadzirisirwe. Yakana makasvika uko baba unenge aizviziva Story wacho. Ndipewo mukana nditaure. Right. Vabereki, inini kwaStory handikuzivi. Kutaura chokwadi pamberi paMwari. Kana pane vamwe vanovheneka kuti ndiri unyepa here, nani nestation yacho kana kuti chimwe ngepini handikuzivi. Avo vanhu vari kugadzirawo mari dzavo. Handikuziva kwaStory. Handikuzivi. Madzimai, handikuziva. Tine here zvatingakwanisa kuti tingaita kuti tiwane chokwadi. Ipapo mweya mutsvene uchitsanangura. Ndakatsanangura ndikati mhuri yaamai awa batanai muri vairi vatatu moenda ikoko. Zita raba ndakavazisa ndikati moenda ikoko zita rababa vanyu riri kuende kuda kutobhadhara. Okay. Ndo zvandakavazivisa kuti vaite. Ya vanhu vane mhiko dzekwaStory havabvumi. Asi zvinokanganisa mhuri manje. Ndatonga nyaya panapa dzadarika 5. Vanhu vekwaStory vanopiwa mhiko dzekunzi ukabvuma unobva. Ndio takaita mutatapo pasarutana apo. Mutata wakabvuma akabva kumukana umwe. Ngawalaidza vanovheneka. Mhiko dzavo dzaonekwaStory. Ngawalaidza vanovheneka. Ina handikuzivi kwaStory. Havabvumi. Saka meno madzimai mukatibatsira sei apo. Wozi tikati wana waendeka togononga tasasika futi wana. Tinogona kusasika wana kuti ameno wakomana unokwanisa kuenda kuti mundonzwa zvoro nababa kuti handinosvika kwaStory. Unokwanisa kuenda here kwaStory kuti mundobvunza kuti baba haana kumbouyawo panapa here aine zvaainazvo. Unokwanisa here pamusoro zvisewasati wapindura. Ndiri kuona kuti dare rekuti imimi tiise wana kuti wana ndiwo ngavaende kunoongorora. Ndiri kuona pari kutiburisira mamwe matiro asina kunaka. Ngekuti kukana kwacho hakuzopera. Iwo baba ndiwo vanofanira kuti wabude pachena kana kuti wataurirwe zviri pachena kana kupiwa chiratidzo chekuratidza kuti hongu wakafamba so. Ngekuti tikati tore wana tiwatumidzire panyaya iyi inouya yokanganisa pamusha. Ayo wanaka ndio vari kunzwa rupera. Saka zvinenge zviri kwavari kuti kana watiwa vakwanisi kuenda tovamanikidza. Asi sematsanangurira zviri kuita kuri kunzi mushonga uyu wachinja kuita katsi nenyoka ndio wakudini wakudya vana. Saka zvakwavari wana kuti omirira kuti mwaivhiwe kuti here wanyatsogutsikana kuti tiri kupera. Isa hapana chinotinetsa. Nekuti nhasi akamuka akafa tinongoti sabhuku wapei munhu adini awigwe. Handitika. Asi kwatiri futi dambudziko nokuti kufa kwake handitika tinotongana vanhu vacho vakapera kufa. Handiti muri kuona. Saka toda kuvharidzira kuti vanhu tiri kutonga warege kudini warege kufa. Ndosaka tiri kuti wana imini
munokwanisa here hakusi kundoti muri kundoti baba akatora zvakashata. Munoda kungonzwa kuti isi tine dambudziko nababa, baba ari kuramba. Atoda kunzwa kuti panapa mune zitawo rake here rekuti baba maoko akauya panapa ine zvawakabata. Kana kwasitori zvikanzi izvo wakabata shuwa handiti ka tochiwadaidza baba kuti makaramba akainini. Noti nhasi tikada kuti pindai mumataro munogona kuti handina mari. Mune mari here mupinde mumataro? Pamusoro chief ndofunga kuti kanaka kake chipiri ndiuya panapa. Inini zvandiri kuona soka ngezvekuti hapana munhu, handina ripoti yandiri kuisa. Ndinongoona zvanyorwa nonzi Rudikana naMambo. Imazuva ekutanga nanzi unauyaniswa naMambo. Ndasvika kuno mukantaura nyaya yekwamaoko kuti watari naye kuka kukazi panodiwa 400 yekuti mugezeso. Handizve zvino nhasi futi ripoti yakanyorwa ina handiizivi. Makutaura nyaya dzekwasitori. Ndiri kwendepi? Tiwabatsira kupijana. Ndinoramba ndirubhururuka kuenda. Ndikuenda kupi? Ini muri kunenerwa inzwai. Tinobata chokwadi munzwi. Muri kunenerwa kuti makaenda kwasitori kwamusina kuenda. Saka rega ndikupe zaro racho. Kwasitori kune musikanzwa yakaswatuka. Haiti zvatuita bai zvimonyora pasi. Musine nguva. Kundosvika kuvhu ndauyawo ndiri nhingi dzinoda munhu zvakanaka. Tarise unokuvhurira bhuku atungonyora ipapo bado musi wakati nemunguva dzakati nhingi panapa wakati zvakati bvu. Kana musina macheneswa anyuzve uko takanzorako iwo wana basa iro haage munhu ba from experience mumusha mangu zviri kuitika ende zvakaitika hakuna mangu ndegaba ndiri sabhuku. Mhuri yangu inini yaita baba waita nharo saizvozvi tari kuita izvezvi but at last wamira kudaro baba kasvika uzomakamukombe kabva haregi kumwaba wamwirei asi wangu waita mabasa asina kudi asina kunaka usumanikidzwa ba murauri kuramba uskwatuka basi. Saka wana shingai kuti maina baba wadese madiro amunhu waita asi pastori endai kwanu kutsanangura nokuvhurira ibhuku kuti zvamutora kwamaoko ndidzinza renyu hakuna asi kuno kwamaoko arimo kuna nhingi sarekiri zvapera. Pamusoro ko munhu akafona achitaura iye anondirongera inini zvinosiyana. Inini handishuruda hangu ndiregerei hangu noti zvomakundiitira handishuruzvona musheni. Handinawo ripoti handiri kuisaba. Munondikanga unga magwere anomubiri. Hano hamuna dzinza nawo pamusoro imamo pamusoro imhete indikuona sekuti tinogona kudutsa zuva vanhu vachitenderera nenyaya dzakachena. Nyaya yekutanga pamanzwira ndaa ndichiita matsanangurwa adzadzichitwa ngekabhotoro yakazvimirira. Vanhu ava vari kubvuma wega kuti shuwa ndekeko kabhotoro kacho takaenda kunokatora werevha kwavakakatora asi ndiwo wakakadinawo wakakatora ngekawo. Inyaya yakazvimirira inongoda yomutongo wayo handizi kuti inotongwa sei. Nyaya yechipiri yazonobuda wasvika kuna madzimai yekuti kwasitori kwakaenda. Ini ndinoona sekuti wana sekuru baba ava nevava vari parutivi pangu ava wazvitsigira kuti wakazvinzwawo. Hanzvadzi yavo ndoiri apa. Ndinoona sekuti mai ava nehanzvadzi dzavo iyo yababa avo yekuenda kwasitori haisi kusaidhi kwamai ava nehanzvadzi dzavo ende hainei nawoba. Havagoni kuti wapupurire baba pawanofamba baba wanofamba wega. Varume zvimwe zvinhu tinoita tiri tega uye isikireti dzedu tinofa takadaro. Saka baba kana wachizvirambira iwo nevana wavo, wana wavo ndori kuona kuti isu tisi tinopera ndiwo ngawachitora action. Asi mai ngaarege kuita sekuti wari kuvharidzira baba kuti kwasitori haana kuenda ba kana kusungirira baba kuti kwasitori akaenda. Panyaya yekwasitori mai ngawarege kukwanapo nekuti nyango pawakaprofitwa haina kunzi mai makaperekedza baba. Sepakabhotoro paari kunzi mai makawirirana baba mukandotora mai mukazoyanako mukaturira baba zvamama wana kwamama aenda kwamazopiwa kabhotoro mukazowirirana kuti chihambai tinokatsveta kwacho. Iyoyoyo ndo yawangapindirana yawangaronge pamwe chete. Iye kwasitori mai ngawarege kumbokwana pairi nekuti pakaenda baba hazvina kunzi wanga wari wese. Pairi kundikanwa zvinezvi iwo mukadzi akangoya ipoti yakabikirwa chingwa kubereka wana wesa. Saka chokwadi chiripo ndechekuti
wanawa kana zvawarwadza wanoenda kwasitori asi mainge warege kufundira baba nekuti wakomana anogona kupera simba rekuenda ikwiyo. Unotopera simba nepo munoona nditsinire padiki diki kwasitori kuri kutauriwawo zvinenge zvakataurwa ikoko nekuti unozofamba wakadai nekuti unoita wakadai nezvo munopfumbatisana pakuti ndinobhadharwa ndakadai zvimwe zvazvo zvikava zvisina kutedzwa zvimwe ndio zvinosvikira kuburisa mhuka dzasiri kutaurwa idzi hatiri mhuka idzi dziri kutaurwa idzi ndio zvinosvikira ndio zvakusvikira kupedza mhuri saka kuendewa kwouko kwakudikanwa kudai kwaonekwa ndio maoneta atiri kuita pamusoro imama ina zvipira hangu ndinoenda Atinotoenda tese aendeeni. ina zvipira ndinoenda pamusoro inini ndinotaura mukati pamusoro pangu nezvinhu zvataurwa zvese ndimai muprofita uyu kunyeperwa handina chinhu chandakamisa maoko kudai ndatini handinaka ndiri kutotaurawo chokwadi handina chinhu chandakabvumira kune mai avo isi yakatonzi ngeyangu yaitong'anikira tisiyoyo nyoka yakatonzi ngeyangu kumba kwangu kwakauya wana booster sekuru waya waibva ngekwanyanumvuro wakasvika waya wana booster waya wakapfumawo wakabata vanhu pano wakasvika kumba kwangu mukoma uyu kumba kwake ndakapinda handinawo zvinzwaba ndakatonzwati ipapa pakuaka pegwapaka pakatotaurwa nyaya yekuti pane vanhu vakafona kwasitori kuti vari kutarisa kuti mazita edu ariko here mazita avabawo nekuti wenga isusu uyu mukomana uyu haisi hangadzi yangu ba uyu handina kugara pamumwe naye ba uyu mukomana uyu hangadzi yangu ndiye mukomana uyu ndiye urugara uri kuita zvinhu zvake tichaurayana chete ende takunamusana mudzini unotamita handi hangadzi yangu bai haisi hangadzi yangu haisi hangadzi yangu ndaramba ndakarongerwa inini kurongerwa ana ndakabereka ndega anoberekwa navo vavo ndirongera panhau iri kutaurwa namama vangu ndikuona kuti vanokurirwa nehasha haisi nhau yekuti vari kupomiwa isachi inhau yekuti wabatsirika nesu tibatsirike panhau iri kutaurwa yekwabhusta baba vangu vari apa mai vangu vari apa wangu bhusta akasvika pakabuda nyoka yakabuda handiti asi zvakazoitika mushure meunga nyoka yabuda yakanzi nyoka iyi ndeyekutumira mukumbiro wadari wese munditeereri nyoka yakanzi ndeyekutumirwa nechi nevavengi asi kana nyoka iri yekutumirwa nevavengi inini ndine mubvunzo ipapo kuti ndokumbiro wadari wese muri pano mutibatsiro saka inini ndinozotendererwa yekubhadhara chinhu chekutumirwa nemuvengi kana ini ndisinawo pachandoziva chinhu chabatirwa pamba pangu asi ndiri kunzi ndibhadhara ndenge ndichibhadharirei pachinhu chandisingazivi chatumirwa nemuvengi ndo nhau yakaitika pamusoro wana booster waifamba ava handiti either mumwe waitaura mumwe waitadza kutaura but waitaura kuti iwewe kana wakatora mishonga yako ini ndauya kunopomhodza chete handizo here pauchaenda kuna chiremba kwawakanotora zvinhu zvako handizo pekuti wangoifanirwa kuchajwa mombe 5 unogona unobviswa mombe 2 kana 3 handiti iye atorawo ngani anopomhodza chete handizvo asi kwaunotora mishonga dzosera ikoko nekuti ndokwakabva mudzi wawakadini chiremba anofanirwa kuuya pamba pako iwe pawakaisa mishonga iwe achinotora ivhu nyangwe mishonga iwe wakaora anotora ivhu pawakaisa mishonga anodzokera notaurira wadzima kuti mishonga wangu ndadini ndokuzvichenesa kwete kuti hanzi unoti booster auya oti booster atora mombe 2 wotanzi mushonga wadini waenda kunyepa asiye booster akakupa mushonga upi wakatora kwastori dzosera kupi dzosera kwastori asi nyaya yedu yachinja manje yachinja because nyaya ipeta tufamba napo padzine mukomana uyu tichaenda uko kwastori ndopetatatika handipwe ngatifabheka napo ipapo tukupa njengazi ipo papo watopera tautomirira kuti wakomana waende kwastori tipa feedback kuti zita rababa raoneka here kana kuti harina handitika ipapo panenge patopera nyaya yekabhotoro yabuda pachena wabvuma kuti ndakandotora yatopera saka kana takatarisa nyaya yedu pati zvinhu zvitombosiya yakadini yakadaro panenge parodikana manje nekutendera kwaita wakomana kuti tiri kuopinda waenderowo zvechokwadi waizounze feedback ndinombobvunza pekuti ko izvo ndakuzikana munzira
ndiri kurohwa. Saka pakutanga pakamboya panapa ndandiripo here ndandisipo be ende handimbozviti zvakafamba sei. Ende iwe wakandiigisa kana iwe wari kuti haisi hanzvadzi yangu wakandiigisa mitumbu mingani miviri. Rechitatu nderemuroora kuuya kobata marangwari. Saka toda kuti tiparadzane. Iwewo ndiripawo mabatiro endaita ndichiviga vanhu ndichibata ruoko ndichiita sei kuviga vanhu vakafa. Handisi Davsika ini. Mazvita munoereko baba. Mutuko imchiba aro munoereko. Munoera shumba. Amirai emaiyo. Tichada kana takubhadharisa imari. Munoripiswa papa. Rega ndikuudze shumba zvinoitika. Mukava muri mumatara akadai izvizvi. Ndizvo zvinoita mhepo dzacho. Kana wakambogara matare ndizvo zvinoita mhepo dzacho. Saka toda kuti musha unake uyu. Kana ukanzi wati zvakati iwe gamuchiraidza dzako badzima kwana uchakuda. Ende futi ndotora vana vangu. Ya saka ndoisa pasaidi. Pamusoro ndakarongerwa chii? Inini ndiri sekuru wemwana. Ini handisi kuona musha wauri unatsa kuita musha uri ugababa. Handiti? Ini ndiri sekuru. Ini ndinoda kusvika ndifarirwa ngevana wese vari paumba. Handiti? Ndinoda kufarirwa nevana uri paumba inini. Nemhuri yangu yese iripo. Nekuti ndine sekuru mukuru uyu mudiko. Kwandiri. Asi hasi kupindirana vanhu ava. Ndinofambirana here nawo inini waiita so zvauri kuita. Ndiri sekuru kai. Sekuru anokosha. Ndikosheseniwo. Ndinoda kukosheswa inini nevana ava. Wese wari pakati awo wari uku wese awo wana wangu kwandiri. Muri yenyu imaiona peri kupesana here. Maiona here peri kupesana muri yenyu. Kuti mutisvatudzire mhuri iyi. Ndinotenda nekutaura kwamuri kuita shangano. Yemino ndiri kukutendai. Muri kuona here pari kupesana muri yenyu. Mataurire muri kuita ine pamusoro sekuru kupindura zviri kubvunzwa. Ndati muri kuona here pari kupesana muri yenyu. Mapaona. Ndibatsirei sekuru. Muri yenyu regai tikutsanangurire mhuri yenyu iyi. Imhuri awa ndimai, awa ndibaba, awa wana. Asi havasi kudini? Havasi kubatira pamwe. Handitika? Mai vakandotora bhodhoro rekuti mwana amuke. Asi wamwana hawana kuziva. Rikai rikachererwa. Razoonekwa nhasi pakugadzira guwa. Handiti muri kuona? Waenda kwamadzimai pane zvataurwa zvichizikanwa nevana. Zviri kurambwa nababa kuti wane zvawakabata. Isi hatisi kuti wakaromba kwastori kana even kuya kwawaita panapo wane nguva uchaya panapa padare. Tine musa takamboti makaromba kwastori. Handitika? Asi zvinhu zvabuda mushure mekunga iwe wasimuka kundowinga mai ava kumba kwawo. Mai havana kuya pamba pavo but ndo wakawawinga. Handitika? Munoziva zvinoita mweya wakasvika pane vanhu. Unogona kutaura zvamawinga nezvamusina kuwinga. Nekuti unenge uchiona kuti matambudziko ari pai ari mumusha. Saka mweya hausiyi nekuti mweya uripo nekugadzirisa. Saka chamafambira neshamusina kufambira mweya unogona kubata. Pane dambudziko mweya unodini? Unobata. Wakanga wafambira nyaya yebhodhoro. Asi nyaya yebhodhoro yakanga yatobvumwa kare wasati wasvika pana madzimai. Asi madzimai akabva azona pane rimwewo dambudziko futi kuti wana wari kufa. Baba wane zvawakandotora zvachiita kuita nyoka nekadzi ndo zvakudini zvakuwe. Saka mai dai anga ari munhu anenge inini semubereki mai havafanira kunga urumbokwira BP. Handitika? Wangadai wari kungoti madzimai zvamakataura ndazvinzwa ndichambondotaura nababa. Wosvika kumba wobikira mai womupa sadza wodya wakundorara. Baba imi nyaya yambotaurwa iyeyi yakambomira sei? Handiti nyaya yataurwa iyeyi yakambodini? Yakambomira sei? Wonyatsa kutsanangurirana nababa kuti vaiwa baba kana akati ndakandotora kana kuri kunyeperwa. Handiti nyaya mai nyaya hatikaniba hatimanikidzaniba kuti bvuma chinhu chausina kuita badare rino haritenderi. Regai ndinyatsa kuudza vabereki pano hatiwi kuzomanikidza munhu but tiripo nekuti munhu abvume abatsirwe. Ndofunga mwana wenyu mai kufa kwaakaita apedzisira ndiye kudonha paparedi. Handiti ari paparedi kwangoti di kwakufa akangodonha. Handitika? Saka imi munhu ukangodonha usina kumboti ndinonzwa chibayo kana kuti musana kana kuti musoro munoti zvakajeka here. Handiti muri kuona? Saka ndo pane nhaurwa dzese dziri kutaurwa idzi kuti
mafiro ari kuita wana mwana anongonakizawo kuti arwara aenda kuchipatara mamona 2-3 days azofa kuti vhirongoti se zvamakaita zvibaba mungoti bhiri kwakufa tisingatosara titogya sadza shuwa kuti hauya akafa uyu mungasara makangogara shuwa kudai zvinobuda ndosaka maiona wakuru wedu wekare waiti munhu akafa ari mumba waimboti njee waimbodondoza timbozwa kuti chatora munhu chii handiti muri kuona saka mhai mukabva mapengereka kuti yawezoti kana taakuzozvitarisaka tinozodzoka taakuona kunga chokwadi nekuti kana musingazvizivi munofanira kuti mauya panapa mambondibatsirei inzwei zviri kutaurwa namadzimai izvi mambondibatsirei ndiro basa rangu ndochifamba nemi manje kuti tikuchenesei handiti muri manje mukapengereka muri pamberi pedu vatangoti asaka ichokwadi tobva tangoti saka ichokwadi zikamai baba wanzi wakaenda kwastori havasumbopengereka baba wabvira kutaura kuti changamire ndibatsirei ine nomboenda kwastori bei saka tiripo nekubatsira baba kuti tinatse kuona kuti hawana chawakabata nekuti wana wakapera wachagumbukira baba kuti baba tiri kufanira zvamakadini but baba pasinawo chawakadini usina chawakabata unovhundukei naye baba mako usina chawakabata unovhundukei hapana ndichenesei wauya wanotionera handitika timbonzwa kuti sekuru vari kuti tinofara wakadikwa mabva wabambo tiri bwino wambuya uko tiri bwino ndaurira nkhani mwanong'ona kuti ndingoronge pamwanong'ona si wenewa tidabuda nawo kale kadali pano mtsizvo hatisi kufuna bano lawo asida kuwataurira penepa wadakhala vaviri ipapa pamberi pavantu chinyi wenzi handizvo nyamusi uno kuti mudzabwerere futi pa ndizvo ka handizvere meta chawakapedza awa ndechekugowa chinyi nguo zvimwe zvense zvawamakawati waende kunoita hawana chawakaita ndikunyepera kwamawa ndizvo here mani ndizvozvo mbuya ndizvo here nyamusi uno mungasipere kuda kukana muchititini nawanyabezi muri kungodzokera basi papi pano zvinango zvichabuda nebzinango handiti asi tangani mapedza izvi zvamakatanga kubata kare izvi ndizvo here mozodzokera kudalira riri kubvi mudaenda kunotora kwastore mudazotitini asi musiuya pandakakuudzani kuti makafa mwana imimi mafira ari kuita vana yenyu makambofamba here maiti nkabe hatina kufamba handizvo here zvamaita saka nyamusi uno izvi zvakuponi futi zvamabwererenyi pano imimi vana wada kuwenga here awa wakakuwenga here wana inini hatisi kuwirirana vanoti vanhu vari vena mberi kwangu handine nyaya yondiri kuripota handine chondiri kuziva nongozorekana ndaa munyaya dzanda kutaurirwa nemasvini handivizivi zvimwe rutauro rwekwastory handizivi saka ndiri kuona unga ndiri kukanga unga maputi ari mupari muite baba ndechipi pakugoyiwa kwenhumbi dzemwana pane zvamakanzi muite futi irapo kwakanzi munofanira kutsvaka mari yekugezefa kumweya wemhepo yekwamaoko 400 ndizvo ndikuziva ameno pane pamwe pichimwere amusoro ichangamini ndikutadzokera kumashure mundofunga mubati wematarendini panapa ndinoda kuti ata mudzinza rekwamaoko dzinosairirwa kune uyu taakubata tese tinoera mutupo 1 iye mwana wekwamaoko ndo pazvina zichiturwa atereke muchitambudzika nezveudaviri isusu mari tinodzioneka saka tisikatambudzika izvi zviri pachena yatopera nhau iripo pamusoro imamo nhau iripo ndekuti tiri panapo zvinotanga zvakareruka tadzokera kumba baba vari apa mai vari apa vanotaura kuti ine handifambi vanofamba ndiani ndiwe bcause ini ndakagara zviri right
tingaite sekunge tiri kuda kumisidzana nawo patinenge tisikadi kumisidzana nawo zvimwe zvacho zvinorwadza. But izvo zviri kutaurwa izvo zvakaitwa ere? Zvakanzi ngatisiyanei nazvo. Hanzi ngatiyanei nazvo zvinotipedzera mari. Zvinotipedzera mari. Handizvo. Asi mukutaura ko zvakaitwa mukati medare umo. Hawana kuzvidaira ere kuti hongu. Vakadaira tiri panapa. Pakudaira kutendeseka kwako. Varipo ngavadairi baba wacho. Ngavadairi atenda ngatiri kuwasungirira. Varipo vari apa. Virai muripo vadare nachiremba pamusoro. Toda kuita zvinhu anti kugara nakakona dzawangu. Murunzwa ere? Shumba murunzwa ere? Kugara nakakona dzani? Dzewangu. Takachinja zita maiti asadomba asaidze kutsenga nyama ndizve. Zvino zvasagara mushere. Akura zvakadi hanga asa kudondoza. Shumba swatuka ipapo. Vachindwa. Kapaka kana iri bai mukuona zvikuita. Wana wagarika. Pamusoro ipapo. Naui yamuri kuona iri kurema kudai so. Iri kurema pamusana pewana. Nekuti mimi wana makataurirwa. Mukaziwa hondo ina baba kuti hawana mari. Muri kutadza kubatana sei kuti mubvise mari yekuti ibhadhiro chikwereti icho. Inini wana ndipindura ipapo seku. Hatina kuramba kubhadhara mari. Ini handisi kuda ngupindura. Ngapindura. Mashoko chete ane akanaka yati patawakare. Hatina kuramba isusu kubhadhara mari. Kutoti titaite Thompson Aveling yatakaita iyoyi. Takaita macontribution. Asi from the word go. Wabereki wedu wanouya kumashure wanodzoka kumashure vachiti vana imimi hamundifariri munondipuma. Vakandipuma uroi. Oraiti mama ndezvatabva kwachifi mazonzwa nyaya kuti yakanga isiri nyaya kuti takupumai uroi. Asi nyaya yekuda kuti tigadziriswe, tipatsanurwe zvinhu tigarewo zvakadini? Zvakanaka zvinooneka. Ivo maina baba vanobva vadaidzira kuti inini ndaneta ndakafamba maprofita akawanda saka ndaneta. Handikwanisi kuenda mberiba. Inini handina musha. Togara kutaura. Pamba patinoita kuti pamba ndepababa namai. Saka ndingazokwanisa here kuti inini ndawana mari ndoenda kunodaidza munhu anobatsira kuti auye pamba pevabereki. Kana baba namai vati pamba pamwe inini ndaneta nazvo izvi ndingazozvikwanisa. Rekerani ndikupindureni padiki diki. Ndida kutaura ndangouya kuti ndikuudzeni. Ndakataura kuti mai imwepo ndizvo muri kupumhiwa nevana tichitanga daro. Ndizvo muchipumhiwa unzi muri mfiti handiti? Wana hwakudei. Vanoti imwepo muri muroi ndizvo. Handi ndakazvitaura mudaro. Imwepo kuti murekere kunzi muri muroi. Chicheneswai. Ndizvo ka? Hana kudzitaura ere tiri munyumba. Ndikati inde muri kuenda kugireja. Kuchechi zviya ndizvo. Asi tangani mabatsirwa mabviswa shavi riri pamuri. Ramudai kwemimi shavi ridaiswa pamuri. Mukabviswa shavi iroro. Hamuna kuripiwa muchida. Hana kukuudza ere mumba. Nyamusuno muri kungoramba muri kudzokera muda kutemesa changamira musoro. Nezvintu zvamukudziva imwepo. Imwepo ndakakutaurirani kuti nenkhani yekuti muchenese manjanyu ndakakuti tini. Baba, ndikuchenesa maoko takati chii? Chenesa maoko ere. Wakati endai motsvake mari muuye nayo. Tigeze timugezese. Ako zvinangwa izvi zvamakapopata nemukadzi wanu muchizoenda futi kuno kubatsirwa uko kunyaya yembereko. Ndikati mune chikwambo chiri kutera nyaya yekuti hamuna kutenda ba. Ko makadini? Ndinazvo mapepa bangu. Nyamusuno mudatenderedza vanhu. Vanoramba chokwadi kani. Muprofita ari. Vanoramba chokwadi chavanoziva ava. Vanoramba chokwadi chavanoziva. Izvo zvanenge kutanga kuti ningi ndiyadai, ningi ndiyadai. Sorry henyu nekuti ndinenge pamba inenge ndakuzoita nga ndine mai moche. Baba vanoramba ava vari apa. Ndinotsigira chaka. Vanoramba baba vari apa. Mai akatoti wese anobvaita nekuchema saka ndikataure chini kana mai achema. Muromo wekuti ndina kuona mwana wacho anosimudza musoro. Inini ndiri munhu wedare. Zvandiri munhu wedare ndikangosangana chete nekanhu kanoratidza kuti apa paitwa kureswa mwana ashupiki dare riripo ndozvatakamirira. Ndosaka ndakakusungai pandakutaura kuti masungwa nedare. Kana ari kubuda mashoko pamakaenda ndandisipo but dzikasika mudziyo mangu mwana sekuru achikomborera kuna sabhuku achitaura kuti paita nyaya yakati ndichinzwa nyaya usiku noendwa kumakuwa ndinokusungai. Saka vana siyanai navo dare ndo rakakusungai ende hatino takasiya vana vachitambudzika. Ndosaka kuti mapepa takanyora zviri kubva mumadzechiremba batai ichi nechichi hamuiti. Saka nhasi unosiyanai inini pamusoro nevadare. Ndinotenda nedare romunhu handiri kupokana nedare renyu hariri kundigutsa. Inini zvine muri kutaura kudai wana nga wabatane nababa wabviso ka $10 ka $20 kuti mari ione value yekuenda ikoko waruda kugezeswa awo wagezeswa
ya pakanaka apo shumba muchirembo tinoenda kune wana inishoti toramba titendera chiremba ada kuzorora vakomana muri 2 munomwe futi here kandimwa iri muripo pana umwe 2 munogona kuunganidza mari 400 muyana pana mari tana ngatiende kwati mutitsake tigeze school tende pamberi wakabvuma baba yawa amboramba tikutwara aripo harisitwara ari sureba ndakati mari handina mari kaoneka ndinouyi shumba ndirambiri ava baba taisa pasaida namaiyo tikuti isu wana togadzirawo mwedu yataana ibvu baba taunganidza zviri kudiwa uya ticheneswe pakadii shumba mungobvuma here pariraita anombowarambira asi tikazongomasoka ari kutaura kuti matora nepasi ngatingotsoka pana mai imimi mataura nyaya yekuti ndakagara 5 years ndisina wana mukazobatsirwa handiti mabatsirwa sekuri pana pari kutaura nyaya yekuti paroda kuti pandogadziriswa futi ipapo pane zvamakazondoita here baba wakaenda kuna chiremba wakasvika ini chiremba ndakadari ndizvoka ndakakarwa nangadari ndizvoka ini ndine madura nguo handinagara ndimakondora handiti azvinzwa hanzi akagara nasekuru madura nguo asi mutumbi ndiwa makondora ndizvoka akavabatsira ndini muzimu asi wawakazoendera wakasvikira munhu wenyama wekudya sadza munhu uyavhati inini hazvisisina hazvo basa ba ndiani akawarapa mudzimu kana kuti munhu vabvunzei ipapo ndo pane nyaya yawo ndiri ipapo sekuru ndoda kuti ndipindure zviri kutaura isusu takaenda kune munhu akandipa mbereko yanditi tasvika ikoko aibva handiti munhu uyu angari sei angari n'anga angari muprofita munhu akati pari munhu yonini n'anga aiita zveun'anga angari neirambiri ndokubataenda ndokubatasvika batapiwa kutonga iyo taimwa then ndaita vana vangu makadzoka iri kuzotenda takadzoka sekuru batadzoka kotenda pandoda kutaura ndepekudai parutaurwa nasekuru ndepekuti kana makasvika pamunhu wobudira obva akupai mishonga handiti pamakazodzoka kundotenda akabudirwa futi here mukamupa matatenda kuti makangosvika mungotambidzana aiwa pindura ipapo munhu akabudirwa ndobva tamupa matatenda ake tikatobika futi nenyi nedoro ikoko mama wangu achiri mupenyu tikatamupa zvinhu zvake asi honaika toda kuti tifambe honaika kuti nanhasi zviri kungoramba zviri kutaurika kuratidza kuti pane kanyama pazino takazodzoka ikoko tapedza zvese zvikulipa izvi tibva tadzoka ikoko tibva tasvika pataonana nambuya uyu asi mbuya uyu anga asisiri kuita zvoun'angaba mbuya akanga akunamata ndizvo ndiunzwa sekuru ari kunge ndopo pavo ari kuenda apa takazodzoka kepii takuda kuenda futi koti tidini titi mhuri yenyu yadini yakura ndopo takazosvikawo kuti aiwa ndakunamata wanangu watove panyamaka aiwa ndakunamata wanangu saka ina handishaiti izviba zvekubudirwa mongoita henyu zvinhu zvenyu tokodira here hapana icho makadzoka nacho here pamusi iwoyo wamaenda kuenda ikoko wamaonana naye uyu ari kuti ndakunamata takadzoka negrosa nditakaenda naro muna kuzomusiyira takamusiyira asi anga ari zvisina kubudirwa zvakaita sekuizvoba imwe mbuya wangu ataure chinhu chibodzi pamakaenda kunoterekeswa matubu ekuti mubare handitika makasvika uri mudzimu ndizvoka ndizvozvo makuzodzokera kuti shuwa mbereko taanayo makasvika munhu vati anjabudirwiba handizvo here handizvo here kuti pamakazodzokera maane wana makasvika akati ine pano handichaitiba zvekubudirwa kakati kechipiri kakati kechipiri akaramba akati hanjabudirwa saka ndiani akahwandira umwapo imimi nen'anga saka munotaura kuti hamuna chikwambo chiri kutera matatenda saka muende mobhadhare chikwambo ichocho iwepo nemurume wako newana wacho awa ndio wana wechinyi vamakaterekeswa handiti uyo anga asingabarisi
handizve uyu wakaita makore mangani wakaita makore barisi zvo kuti azokubarise chinyi chakaitika kun'anga vayagadzira kakuti uyu aite moto yekuti ubare ndizve saka chi auya ngasingabarisi ndakwenda muchikundida mbuya wangu inene akabereka baba wangu akafa haana kuchenurwa right asina kuchenurwa mandiye anga akabata mbereko patakazomuchenura ndo pakabata mukazi uyu pamwiri kokun'anga zvekun'anga zvavi zvekuzama sakuti n'anga kutotenda kuti kauchadiyo ndakaona yakati yakanditungamira ndapedza changamire ndapedza nyaya ndiri kufamba ini musare bwino dare saka nyaya yedu takukoma tichiti inini wana mombondotsvaga mari anditika tigadzirise zvataurwa izvi saka handizivi baba imimi baba maoko kuti nyaya yekuti mugadzirise zita muri kuionawo sei zita ndizvo chaizvo ndinoona hakuru ndakatogara kumba kuna kutodaidza matombo mushuwa mangu andishadaidzi maoko ngekuti kwamako ndakabvunza kuti ini inotongaomba ipi zvazaonomba unotonga saka ndinenge ndikuite saka kana zvadaro zvireva kuti tichikufamba pamwe chete ndichienda kwamatombo kwacho wakatitamira wakatatu kutotsvaka mwinda yenyu iri apa iyi kwanzi kana mukauya mukugara apa gewaninginovavo yazaruka kai saka iyi yajeka iyi asi chatiri kuda manje ndechekuti isisi tinoziva kuti munhu akanga arimboshandisa zita risiri rake akuenda kuzita rake kunoitwa chikaranga vanotobikwa doro handitika nekuti inini zita iri ndaakuribvisa handimanzwa kuti mhepo dziri kuteera zita rekuti maoko munofanira kuti mupacheneswe futi ipapo zvekwamaoko zvarega kupinda kwamuri bhozi muriwo kwamatombo vanofanira kugadziriswa futi chi saka ndofunga kana tadaida redu radini rinenge rapera asi mhosva yamasara nayo ikuenda kumakuwa sabhuku asiri kuziva iyi wakazoenda kumakuwa achindesa mushonga paguva remufi zvisina kuzikana nasabhuku kana nenharaunda kana ivhino munhu dzimwe mhuri dzemumusha nekuti kana chinhu mukachiita secret ndo pachinozobuda kuti uroi handitika muchinhu mukachiita secret chinozobuda seuroi asi dai kuti wakabvira kuti weduyo isisi toda kufamba mwana wedu ari kunzi akafa zvisina zvakanaka toda kuti tifambe kuti mwana uyu amuke dzinza rese riri kudini riri kuziva but zvakashata kuti mai wakaenda wakazongonisa bhodhoreri wari wega mai nababa mamuda kuti pamusoro izo manzwa mazoni vaka vanhu vakupedzerana kuti saka nyaya yacho inopera seiko nehanzvadzi yayo aiwa zvazvinoita wanhu tinogumbuka handitika wanhu tinogumbuka ndosaka muchiona murume nemukadzi vanotukana kuti uri imbwa unotuka murume woti uri imbwa iwe wakarorwa nembwa iwe mukadzi akakutuka kuti murume kuti uri imbwa ita kuti newe uri imbwa nekuti hakuna imbwa inorora munhu imbwa inorora inorora imbwa saka ndamwe mashoko asingatsamwisi iwawo kana dai munhu ukatukwa nemukadzi kana kutuka mukadzi kuti uri imbwa zvotoreva kuti automatic newe uri imbwawo nekuti imbwa inotorana neimbwa saka tete kwangu uri kugumbuka but izvi zvatingazvitori izvozvo kuti hanzi inyaya munhu anogumbuka munhu anotsamwa kuno mumwe munhu anotsamwa achigona kuzvibata nomwe anotsamwa otadza kudini kuzvibata saka izvozvo zvatiredi kuti tinganyanya kuzvitarisa stereke kutsamwa asi izvozvizvi kana baba kana iwo mai wadzikama nekuti mawanga usiri kunzwisisa watsanangurirwa wadini wanzwisisa but chasara kuti murigare zvakanaka kuteedza zvataurwa kuti ngazviitwe apo ngazviitwe munoziva kuti chinhu chinonakidza kuti
chatanzwa togadzirisa tomirira chichauya chinouya chimwe togadzirisa tomirira chichauya mai tikaramba takaita toita kunga mari iri kubhengi yekuti unotanga riri dhora pesira ya 1 million handiti muri kuona saka ndo zvatinoda kuti zvidini zviitwe apa saka tati first stage ngavaenda vakomana vandotsvaga mari obikwa doro torumura zita rekuti maoko mukati memhuri onyatsaunzi kwani kwamatombo handitika then from there taakudini taakufamba kuda kuti zviri kukamuka handi muri kuona kuda zviri kukamuka pane kuti zviungana nekochinesitara zita baba kuna storo kwa kumana unoenda waringiwa mvura mbone simba tatemesa baba taapa tautanga pamberi taudi ende mai michena imoyo hamuna kunzi muri muroi toda kuti mupanzwisise inzwai hamuna kunzi muri muroi kana makanzi muri muroi makataurana muri kupi muri uko bati panapa hakuna kunzi muri muroi handitika zvatsanangurwa madzimai vanyatsakutsanangura zvatanzwa sekuru vatsanangura zvatanzwa hamuna kunzi muri muroi mukanzi mune mhepo inoda kushandiswa pamuri manzi muri muroi here wangani wari kunzi wane mhepo tikaenda kumachechi wangani pamusoro baba nyaya yakaitika paka haisi yekuti kwai ndakandikutotaurwa ndiri mimba zvakatotangwa ngemuroora wakaroorwa mumukadzi uyu kuti inini ndina kitsi ngopinda nepawindo aisinya inyi aisinya wanhu une mwana wakashaika ndo pakatanga nyaya iyoyo saka zvinoreva kuti wanga kuenda kumadzimai wauya ndo kwakurubva zvese aiwa kani maiwo vakauya nene ndakaenda ndakazvimirira ndiri ndega muzaya zvazvinoita ndezvekuti chinhu chinogadzirwa yekubatanidza vabereki awa newana pamusoro ndeyekubatanidza awa wana awa ngauriti fesana nevabereki ngautaure mazwi akanaka nevabereki wavo ndiyo nyaya iri awa wana nyawa nevabereki wavo maiyo mira yetikubatsire yetibva tamubva mabuda mudare makarisa ndingati mbokutarira zvinoita tikoni unozwa mukauri pamusoro mukarishapura nemusha muri mazuva ndiri kudzinga ringoramba ringa matizoudzingwa shuwa here ndati rizwana kwakupisa zvinotoda kuti mhepo dziya dzisi dzakapa dzidi tibva tati maoko uko samatombo musha uyo patatanga peji inowani toridza mukururuzi zvapera zviri mukana musi ndakasonzi ndibva mazodii ndamunzwa muti munonamata kuchechi kaini handizvere mati munoenda kuchechi ndafara ndi munonamataka asi kana wanzi namataka zvekumasurwa zvifuratira handei mberi zvino mukana makazvisuka tikunamati kufamba here ngatifambei mairi ngatibatsirwe ngatifambei mazviita nokuteerera ikoko saka nyaya yenyu pana yane chakutaura here panyaya yenyu baba munozokutaura here handina batsambozama kuita zvataura okay naini chekutaura here mwana une chekutaura here hakungoita zvataura okay madzimai mune zvekutaura here kune zvekutaura hangu diki diki nhau yangu yandikuda kungotaura ndeyekuti amai ava vazokwanise kundigashidzawo mari yangu yematare $20 sekutaura kwawakaita wakataura kuti ndinokuunzirai mari yenyu 7 days dzisati dzapera saka ndinongokumbira kuti vazasesa izvozvo ndinongowapowo 7 days ndipfuma iyoyo ndida kutoti ava vandiuraye manje chipi ndekuti inini handina kutaura ngenyaya dzemariba kwakanzi $10 mira mai nyararai mai umasuku mutara taanzwa mai amudare muno tiri kuona matariro atichaita nemi rekati vatatu tiri vakomana gadzira $20 madzimai uchapuwa $20 newani mukomana inozikanwa nekundigarapo asindoitwa sango zita muri kundiziva ndinouya ndichikushanda kuridha tofunga tozivana ndikubatsira kurima sizere kumambo ya nhau iripo yandanzwa ndichisvikirawo dare riri pakati uye ihanzvadzi yangu mai wake namai wangu dumbu mumwe wese wakabva mune avo saka situation inenge iri kutaurika yekuti kubva uku nani ndatoro ndinozikanwa kunzi garapo asi ndiri sango ndakabvawo umu asi ndina baba wangu anonzi sango ende mimi munotondiziva muchiuya kumaofisi kwedu sagarapo
So kuda kuti panhau iri apa yehanzvadzi yangu ndaikumbira dare kuti pachese chako chichida kuitika dare ringe ririro ndakukumbira kuti dare ririro rinoita follow up kuti mari yaoneka here wouya kunoku vakomanawo kana watsvaga mari wouya kunoku woti mari taanayo totoziva kuti peji ratofamba iroro ndokuti zvinge zvinotibatsirikei ozi wakangotsvaga wega mari yeti ipo pakati pavo apo hapana kuwirirana kuripo vanogona kungoti waane mari pamwe mukwasha wangu uevha pakati apa mazita ane mari onzi fambai saka nda kuchikumbira kuti paunoona mari wodzoka futi kudare kuti mari taanayo tochidii dare rodini rowabatsira zvakanzika ende tiripo nekubatsira tiripo vanoda kubatsirwa tinobatsira but kana unenge usingadiwa hapana zvatingaita nekuti pamwe zvine zviri kuwanakidza asi vanoda kubatsirwa tinobatsira saka ndinotenda vachangamiri ndekudzora dare iri kumaita ndinokutendai rambai makadaro meta rambai makadaro munowana sekuru wangu rambai makadaro asi handiri kutongwa sehama ndora nditonga neunyangadzi wangu munowana sekuru mai wangu imheri saka ndinokutendai baba anga ari pano baba chaichai angaifamba nebhazi handiisa mungurwei ndaimuziva panzika taura tipedzisa ndangandida kuti pandandira kupedzisa ndofunga pakubva pada kubuda nekuti pakudai mukwasha nevazukuru vangu pavadzoka kumba vaonhasi manzuri andazviita dai vakwanisa kusaita zvinhu zvekusangohwandirana chinhu chandinongoona pakunge kuhwandirana chete dai zvinhu zvese zvabuda pakuti tiri kuti otherwise zvimwe zvasvitsana kunoku dai zvaisasvitsana kunoku like for example nyaya yebhodhoro yandanzwa dai bhodhoro iyi pamwe mukwasha wangu pamwe maisire akariita mwana wake hatizivi maisire akariita mheni wana chiremba asi sometimes vakataurira vana vasina kuvhunduka pavakariona kuti tangoyu pamwe zvitongonomawo kune vamwe vanhu vazhinji pana handeti sagarapo ndikubate imwe nyaya yataurwa mamusika mabva usvika kana munenge makudzoka kumashure mokaurwambo pataura ipo panga pakiriwa saka kana panga pakiriwa its okay kwakudongonongedzera tinotenda ndo bezi mashoko ako saka nyayo yapera vanofanira kuzobvisa mbudzi avo kuenda kwakaita kumakuwa ukusika mutemo kumakuwa hakungoendwi hakuzi kutoerera ndo panozobva mashure ekuti unoroya ipapo kuonekwa rumakuwa nevanhu nomete waenda usiku nomete waenda masikati handi nzvimbo inongonakidza kuenda ba inzvimbo yekuti sabhuku anofanira kunge achiziva kana wabanze chaiko wachiziva handiti hakungoendwi sikireti kuyapa ndo panozobva wedhire kuti uri muroyi nokuti kana uri kuenda sikireti kumakuwa uri muroyi kana uri kuenda kundoita chikaranga chiri pachena chaipo vanhu ngavazive wangada wakaenda kwasabhuku sabhuku ini ndakafamba mwana wangu anafa zvakanaka ndakandopiwa mushonga ndaundoisa kuguwa sabhuku angadai akataura kuti iwe newe perekedzai vanhu ava mundoona kuti chokwadi ndo zvauri kuita here nhasi ungadai wasiri pano nokuti sabhuku angadai ari kudini pamwe nharaunda iri kutopupura kuti hachokwadi tiri kuzvidza kuti mai maoko ava wakaenda kuguwa uri kuti zvakati ati nyaya yekuenda muchihwande ndo yatiri kuramba nekuti inzvimbo inochengetwa vanhu vakawanda vane midzimu yakasiyana siyana saka ufanira kungoenda nomete paine hama yako but haufaniri kungoenda iche ndo zvatiri kutaura aiwa tazvinzwa baba aunzwa mushamba wacho takaenda makuseni saka ndoti ndatodzidzawo mazvita baba saka chidzokai kumba mundogara zvakanaka tichitaurirana newana tichifamba kana musina zvekutaura simukai wanyatsounzwa here kuti nyaya yedare pamutongo wenyu wekukanganisa kwamakaita